Shining star. I want to talk to the Zim government. God said to me, I must tell them. They can rig, they can buy, they can do whatever they do to amend the constitution and overlook people. Ladies and gentlemen, welcome back to your favorite channel, and please, if you are new, don't forget to subscribe and turn on the notification bell so that next time when I upload another video you won't miss it. So guys, I'm back. Ndine chiprofita chandauya nacho panapa pamusoro penyika yedu yeZimbabwe naika. So chiprofita ichi chiri kubva kuna Prophet Dean Solomons. Prophet Dean Solomons vari kupa chiprofita pamusoro penyika yedu yeZimbabwe chiri kuenderana nenyaya yebill 3 richangobva mukupasiswa munyika medu handitika. So vari kutaura ivo vari kuti muchiona bill iri rakapasa pane kubhadhara bhadharana kwakaitwa kuti bill iri rizopasa, but it's not gonna work nekuda kwekuti 2030 yamuri mubishi kumhanyidzana nayo mutungamiriri havasi kuzosvika kwese ikoko ku2030. Then another thing chandauya nacho ichi handingachiti chiprofita because chiri kubva kuna sekuru vematare, sekuru vanonzi sekuru Tembo, vari kutaura zvakare ivo vachiti mutungamiriri havasi kuzopedza gore rineri. Our president varipo vari kutungamirira izvezvi vari kunzi havasi kuzopedza this year vari pachigaro. Vari kutotaura ivo vari kuti muna September chaimo ndo muchaitika zvinhu zvese izvi, ende pane munhu wavamenjena kuti uyu ndiye achange achizoita take over kuva president. Handisi kuda kutaura zita rake, ndiri kuda kuti munyatse kusara muchizvinzwira panapa. Then to those who follow this channel, matauriro anga achita sekuru ava ndakamboposta another prophecy panapa iri kuenderana nezvimwe zvavari kutaura, because vari kutaura vari kuti pachatorwa nyika oro pachabviswa mutungamiriri varipo izvezvi, pachaita vanhu vachange vatori patelevision. Mukutaura kwavari kuita vari kutaura kuti masoldiers achange ari patelevision nepasocial media. So to those who follow this channel, ndakambokanda another prophecy yakaita seiyoyo yekuti pachaitaka kuchinjika zvinhu, pachaita vanhu painzi pane vanhu 5 vari kuuya vachange vachikonzeresa zvinhu zvakaita seizvozvo. So handisi kuda kunyanya kuwastera time, ndoda kusiya muchiona mavhidhiyo. First ndichaplayer prophecy from Solomons, then yekupedzisira yacho from sekuru Tembo. See you next time. Far away. I want to talk to the Zim government. God said to me, I must tell them. They can rig, they can buy, they can do whatever they do to amend the constitution and overlook people. But it's not going to end there. God is saying their 2030 shall be a nightmare to them. They are going to fight. No matter now they are going to do whatever they do, they overlook people as they always do and make like people, the majority of people love them. They buy these people, they buy this and that for people to be on their side. There is fire already among them. 2030 will reach, there will be a war amongst them that will divide them. God is saying, I must tell them people to pray that if that war starts to come out in public, challenging each other in public, they must have a strong opposition party that will challenge that government. God said, I want them. They can give people money, sabotage the system and do whatever. But there is fire already among them. 2030 is far away. That fire shall be seen. And Zim people, they pray when that fire comes out, they must be having an opposition, someone that God will raise to challenge those people. Not these ones who are just making noise now. I'm sure munhu wese akaita sei akateerera ndinotenda mufunge nemunhu wese kuda kunzwisa kuti chii chichaitika, zvichazofamba sei, upenyu hwevana veZimbabwe kuti vanhu vachangoramba here vachingokrosa maborders vachitukwa vachipondwa kune dzimwe nyika kusvika riini. Uyu mubvunzo une munhu wese, chishuwiro chemunhu wose. Saka ndichitarisa ini pagirazi rangu rechivanhu, girazi rangu hasi chinhu chinowanzondivanzira kana ndachibvunza, sezvo ndiri connect nacho chiri zvinhu zvangu zvechivanhu, ndinotokomunicata tichinzwanana. Saka ndichitarisa mamiriro akaita nyaya iri kuitika pakati pemutungamiriri vaMnangagwa navaChiwenga nezvese zvekuextendwa zvikunzi 2028 kusvika 2030, 2 years dzanzi dzowedzerwa. Ini ndichitarisa pagirazi rangu rechivanhu hatisi kuzosvika 2027, apa tiri muna 2026. Handiti ndizvozvo? Hatisi kuzosvika 2027 vaMnangagwa vari president. Vari kubviswa zviri smooth, zvisina noise, zvisina fight,
asi military ichambobuda sezvakamboitika zvamakamboona 2017 iya process iya ichadzokorodzwa. Asi kana ndisingakanganise pamaratidziro eGrazi riri kuti between September and November pane chiitiko chikuru chichaitwa chekubviswa kwavaMnangagwa, uyezve vabviswa pane kusungwa kuchaitwa vanhu vanga vachiita uori munyika. Ende ndichikusimbisira ipapo vachiwenga vari kuita president weZimbabwe before December kana kuti vanozogadzwa 2nd of munana February. Ndokubuda kweGrazi mamiriro andazvikaita nekuti vachiwenga ndo vane military, munhu ane power pamasikirwe ake, asi munhu anotata, asi munhu anorwa, munhu achaita action rimwe zuva ratichangomuka mugore rino between September and November muchingonzwa kunzi munyika makuitwa runyararo, masoja abuda sezvakangoitika zviya vobviswa vaMnangagwa. Vari kubviswa hazvichamboitika zvezvonzi 2028 2030 havachatosvika ikoko, temu yavo yepiri yava kuti vakutobviswa. Ipo patiri papa takatomirira kubviswa kwavo. Ndokubuda kwezviri kuitika paGrazi, zvekuchaitika paGrazi rangu rechivanhu. Saka vaMnangagwa havasi kuzosvika 2028 yanga ichitarisirwa iye, vakutobvisirwa nekuda kwemutemo wakaiswa iwoyo. Vachapandukirwa, mune vanhu vari pedyo navo vakawanda vari kutofamba navo, vamwe vese vari ipapo vakatomirira zuva iroro navachiwenga. Vachiwenga vachava president weZimbabwe zvisina kupokana, zvisina kunzi kuti zvakatarwa naMwari nedenga nevadzimwe veZimbabwe. Ndiye president wenyika ende achaita kuti vanhu neupenyu huchinje, vanhu vachatanga kuaccess neupenyu hwakanaka. Handisi munhu wepolitics, handikambene, ndiri munhu wechivanhu. Ndiri kutaura zviri kubuda paGrazi rangu rechivanhu kuti mutungamiriri weZimbabwe mukupera kwegore rino kunosvika, nokuti anobviswa uyu waita 2 months vachizogadzwa. Saka kugadzwa kwacho ndaona kuchizoitika munana February kana kuti tanga kwaMarch mugore ra2027. Asi kubviswa kwavaMnangagwa it's between September and November. Vanobviswa munyika yese, vanhu vese achaona zvakanaka, zvine military, zvine structure yeZimbabwe. Nekuti Zimbabwe inyika yakarwirwa, haisi nyika yekuti inotorwa ita yevanhu vasho vanhu 4-5 veukama. Inyika inotorwa vanhu vakafa vakawanda, ende haina kurwirwa nechii nemunhu mumwe chete, inyika yakarwirwa nevanhu vakawandisa. Saka mutemo wearmy nestruggle uchangoita kuti vabviswe muna between September and November nemilitary. Chiwenga ugadzwa paupresident waanofanira kuti atungamirire nyika, munhu wese okwanisa kurarama nokuwanawo chikafu. Ndokubuda kwezviri kuitika pazvokutaurwa neGrazi kuti zva2028 dzangova nhoroondo, zva2030 dzangova nhoroondo. Mnangagwa akutobviswa ipapa neimmediate effect. Patiri kutarisana ipapa zvinhu zviri kutogadzirirwa kuti achitobviswa, kuti akazosiyiwa achizosvika muna 2027 kusvika muna 2028 vachazopedzisira vaita mweya yakaipa kana kuda kuuraya vamwe vanhu. Saka zvaakuitwa nechimbi kuti ambva abviswa, necrime yose iri kuita uori, iri kuuraya vanhu, yombva yabviswa kamwe chete. Ipapa patiri kuenda apa, kana zvaitika tichadzoka futi palive totanga kunyatsokurukura zvaitika. Asi ndafanira kukuudzai ahead, wovataurira dheti ranhasi. Sekuru Tembo vaive kumbotaura nyaya yekwaLivingstone, mwana akawanikwa, vapamhazve kuti aiwa Mnangagwa ari kubviswa, vanhu chirege kufunga nezvazvo zvikunzi 2028 zvikunzi sabuchi haisisi dzava nhoroondo. Army yakutobvisa akutobviswa military yese, vanhu vavakagadzwa mageneral agadzwa vari pasi pachiwenga. MuZimbabwe munhu wese arimo nhasi ari pasi pachiwenga. Muchazozviona kuti chiwenga ane power musi unobviswa AD. Vanhu vese mobvuma kuti kuti aizvinetsereiko, kuti aitisirweiko izvi, kuti taisapotereiko izvi. Saka kuchachemwa kwatiri kuenda, ende vanhu vese avo ndichitarisa paGrazi vazhinji vachakandwa mujeri. Vanhu vakatarisa vese vamuri kurumbidza nekuda kwemari dzavakaba, vachanzi vadzidzosere ende vachasungwa. Munhu wese achitoona nyika ichagadzirwa, nyika ichanaka kumberi uko, iri mumaoko machiwenga. 10 years dzachiwenga, munhu wese achaona rudo nerukudzo. Nekuti zvikutaridza chiri paGrazi kuti chiwenga akanowana kuti mudzimai ane rudo nevanhu. PaGrazi rangu mudzimai wachiwenga ari kuratidza kuti achave amai vevanhu, vemunhu wese. Ungave uri muhuswa hwekubhinga, ungave uri muhuswa hwekugokwe, ungave uri muhuswa hwamutare, ungave uri muhuswa hwechiredzi kukaribha. Mukadzi wachiwenga achameka shuwa kuti vanhu ivavo vane chekudya. Zviri kubuda paGrazi rangu iri. Zimbabwe ichanaka, vanhu vachafara, munhu wese achagara asina fiye, nekuti unorohwa, unodzvuka, unoitwa sei. Vanhu vachagara murunyararo nemufaro, vachidya vachiguta. Vanhu vachadzokera kuZimbabwe, vachabva Joni, vanhu vachabva kuZambia, vanhu vachabva kuNebotswana, vachinogara munyika yavo kunozorora. MaZimbabweans ari kuda zororo. Zviri kubuda paGrazi rangu vazukuru kuti aiwa muZimbabwe ari kuda zororo, munhu uyu atambudzwa, anonzi muZimbabwe kwenguva yakareba. Saka vachiwenga vachadzikinura pain ichabviswa navachiwengwa, nekuda kwokuti munhu akaona zvaakaona mukutambudza mastruggle avo nekuti upenyu hwevanhu nezvaakuitika. Vanhu vakarwira kuti goridhe nezvinhu zviri munyika zvibenefite vana veZimbabwe. Saka kana zvisingabenefite vana veZimbabwe hapana kachakaenderwa kuhondo. Saka chiwenga munhu akadzidza sezvo zvakapindurwa naMwari. Munhu akave born again, akapinda munashe, akaona mudzimai anoziva Mwari, akapinzwa imba yavo ikapinzwa muna Mwari. Vanhu vari pawaiting yekutungamirira nyika, yekugadziridza pose pakakanganiswa. Saka ndo mamiriro akaita Grazi rangu rechivanhu. Handisi kuti vanhu ngavafosekedzwe kuti vanditeerere kana kuti vanhu vave convinced nezvandiri kutaura, asi ingomakai mazwi aya
kana zvazoitika tinozodzoka pano paDJ Hall toenderera futi mberi neimwe paragraph. Asi pari zvinozvi 2028 haisisiko, 2030 haisisiko, nekuti zvaakuitwa nechimbi neimmediate effect. Pacho parudo vanhu vacho vada kuvhiringidza vomba vabviswa, vanongonzi aiwa makaita basa, makazamawo kuda kugadzirisa nyika asi mune mhosva. Asi chatakuita ndechekuti chasunga vaivesa raundi ini muchiendai munozorora, isu taakuenda nenyika kumberi. Saka ndo zvichaitika. Haasi kuzosungwa Mnangagwa, asi kuti achangonzi ngaenda anozorora. Ava vakomana ndo vachasara vachisungwa, iye nemudzimai wake nemhuri yake vachaenda kunozorora, asi vachatorerwa umambo, huchatorwa. Zvakangoitika pekuti Mugabe akatanga kuti mukadzi waMugabe, vamai Mugabe vakatanga kuti vice president atomude. Sezviri kungoitika izvozvi, vice president asi kudiwa nemunhu west ndiye munhu achanotungamirira Zimbabwe. Seve pakanzi Mnangagwa watiza wazodini Africa asi kudiwa munyika ndiye akazodzoka akatungamirira. Saka vice zvakangoitika isemu routine ichangodzorodza. Vanhu vesa kuti Chiwenga simunda, Chiwenga tikanganisira isa asi kufarira biura ndiye munhu achaita kuti president. Andori kubanza vavomba vatiza group rezvo kanzi maG40 vatiza vazoenda kwakatwa, ndo zvichangoitwa nevakomana anenge abatwa osungwa okandwa mujeri, anenge abatwa okandwa mujeri, achatizwa wakaenda neDubai, achatizwa wakaenda neku, ndo zvichaitika. Asi vachatobatwa vachikandwa mujeri. Chiwenga achaita president. Either vanhu havadi, either vanhu vakaita senyanga vakamuengera nyaya idzi, asi ndo zvatarwa naMwari nevadzimu veZimbabwe kuti Chiwenga ndiye mutungamiriri wenyika nemudzimai wake. Muchatoona vachifamba pared carpet yepaNational Sports, mabhosva achitorira mabhiza achifamba, chimota cheche chaikwirwa naMugabe Chiwenga arimo akasimudza maoko nemudzimai wake. Ndo zviri kubuda pagrass. Saka ndinovimba mhuri yeZimbabwe yakateerera yapabata kuti aiwa chiregai kunetsekana, saka zvichazoitwa sei? Ava vakutoiswa paside vese, vakutonzi bvai military yakutoratidza power struggle. Noti structure yemilitary yemuZimbabwe ine machapters ekuchengetedza vana veZimbabwe. Kana vana veZimbabwe vasachengetedzwa military inoita take over. Saka mukuru wemilitary nyangwe vachiti vakaisa mageneral, mukuru wemilitary yemuZimbabwe nyangwe iwewe nyangwe ino chirika mwana ndozoti ndi General Chiwenga. Chiwenga akataura nhasi kuti vakomana masoja ese ngaabude mabharaki anobuda zvisina kupokana. Ari paari ari vice president kungoisa one call kuti masoja ese emuZimbabwe ngaachibuda mubharaki nhasi, vanotobuda zvisina munhu anomisa. Saka ndo zviri kubuda pagrass kuti vana veZimbabwe chiregedzai kurwadziwa nesabhu inonzi Bill 2030. Nyaya idzo dziri kuiswa pasaidi mazuva atakatarisana nawo, ingomaka yemadetes September naNovember. Patinotamba Christmas vanhu vanenge vakatomirira ceremony yemutungamiriri mutsva kuNational Sports Stadium vachiwenga nemudzimai wavo Mimi Baloyi. Ndo zviri kubuda pagrass nekuti mhosva yatoparwa, saka chasara kuti vabviswe. Mhosva yatoparwa yekuextenda Bill imhosva, saka vakutoita sei? Vakubviswa. Wandinzwa muzukuru? Right, ndikukunzwa ise. Yangaita pakati. Alright, saka ndo kubuda pagrass kuti mhuri yeZimbabwe haikona yakunetsekana kurwadziwa kana kunyunyuta. Zvese zviri kuitwa nevana vanatungwara tusikana kutambisa mari yenyika zviri kuonekwa pamagrass. Zvese zviri kuitika kutambiswa kwemari yenyika zviri kuonekwa. Chiwenga nemudzimai wake vakatarisa. Mageneral munhu akatendawo kuhondo anotozivawo. Haungatarisi nyika ichitambudzwa wongonyarara ungonzi uripo vice enda hausi kutaura anything. Unenge uchitoronga. Ukona munhu akanyarara ari kuronga. Munhu anotaurisa ndiye anenge asiri kuronga. Munhu akanyarara anenge achironga zvinhu zvake. Asi rimwe zuva uchangomuka uchiona ZBC ine zifesi remusoja. Uchangomuka uchiona paFacebook panongori nemazifesi emasoja, mazivani nemazipfuti vanhu vari mumastreet. Saka izuva ratakangomirira, munhu wese ngaamirire zuva rekuti unongopepuka uchienda panews uchiona paine general, paine munhu zimusoja zifesi nezibhareta richipa maannouncement. Saka ndo zvatamirira vasokuru, ndokubuda kwegrass.